Chirifano si chimbonzwa unyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena ndizive kwatakananga nezonditarira mumaso. Baba Oshomole, chimbondiudza kuti brain dzako dzinombonyatsofunctiona sei chaizvo iwewe. Yeah? So zvinondidadza mwanhu wese muno musodhoma kamene Oshomole. Ndifunge kudaro ini. I'm sure pane one tambo chete inombopota ichitacha mubrain dzako. Nekuti Baba Oshomole zvimwe zvaunoita hazviitwe nemunhu ari nomawisha. Handiti kuona manje izvo ndisingade bamwira hwamumba muno maOshomole. Ndota kwanguva ihe uchidhairota doro rese rondukumwana kupopota kwako. Ndota kwanguva inini. Hari nyaya zibabaira sikana. Kuti ukakanyara kuenda kumba kuri kugara mwana wako nechembere otonopiwa mari yedamage. Chii chakadaro ichocho? Oshomole, icho ndatadza inini chii? Mbonyazondinyepa. Usati watadza chii kunge usiri kuziva zvawatadza Baba Oshomole, wanzwaka? Watadza zvese, hapana kana one chausina kutadza. Handiti takawirirana here kuti tidonomhangarira mukadzi iye uye ari kurepa mwana wedu under age. Makawirirana? Iwewe nani manje apa ndinyepe? Nokuti ndakanozwewo uchitikuwa kudakenda kuuripoti. Indibwerubvira ndadaro beni. Ndikudesa kuti kugwadziwa neOshomole. Handiti kuranga kuti ndaidaba zvese izvi. Wakandipfuwa iwe wakati ndizviite. Ukandisa munyaya dzakodzi wakati kubai chachimai manje. Saka ndakajoina kamwe ngatiitei. Inini ndakangobvuma only because ndaifunga kuti musikana wachona munhu wezira raOshomole. Inini mubrain dzangu ndaitofunga kuti maybe kamusikana kachona kamusikana kechidiki kanobva kumba kune mari. Kwete chembere iye inenge yakatopera zvaina neAIDS kare kare. Shamwari. Ndisendi zvimwire doro rangu mushinyararire waswaka. Kwaya kutoronga kuzvara mwana mbodzi. Saka utogara wakagadzirira maternity. Mai manje kune kwano kamuzukuru. Shotiro ekweyo. Ukude matsabidi. Ukude shinyi. Chinyi? Uyakumba kwangu izvezvi matsabidi. Tidzikite kumusha ikweyo nyasi uno chaiye. Wakuzondifina manje wana painos. Nyongono dzaodzi. Hanzi iko na tete. Kwa makamwe yako yorubo kwesha yari kunuhwa Oshomole. Kubva ameno. Dai chikafira murodhi chiskoro ichocho. Yenewe ndori webasa nazvo baini. Wonda kumbirisa ndirangarire. Womapere dhisi ndirangarire. Womasondosi ndirangarire. Ndirangarire. Baba. Ndirangarire. Baba. Ndirangarire. Baba. Ndakumbirisa ndirangarire. Wajesh! Iwe Garwe, uri kunzwa zvandiri kutaura here inini? I'm saying that my presidents may be under attack ka. Hausi kunzwa here iwe? Chef, inini handoni kunge kanyaka kaka ndike chokwadi. Imi mungateerera zvinotaura nhaka kumbanje ka. Let's beat a big head. Kanotaura zvakanaka. Mudhara iwe uri kuita seko mudhara iwe inda uchiita kunge munhu atumwa mhani wegeta wei wako. Ndiri kutokuimbira banga panapa ka. Iwe wada kufarisa zvisina kana basa rese. Dai kwanga kari kare kangu ka. Ndatokuvhunga neglata ukanovira uko. Kunsu mutakaenda. Unonyepa iwewe. Wakazvinga sezvizvozvo ye? Wakazvinga kupi zvinhu zvakadza mukuru izvi. Iwoka, you are a fucking lie. How are we supposed to fucking buy your story, ye? Fucking chikombera. I'm gonna beat you a big head. Enzweka varume. Ino haisi nguva yekuti kamutange kukondana nekutukanaka nenhau iyi. Chiri kutodiwa apa kapa kuti titange kustrategize kuti toita sei kuti ndisatorerwe kachigaro handiti. Saka zvandiri kudaka. You guys ka, you should come up with ideas kwete kuswera muchiita zvekutungana kwembudzi kwamuri kuita uko. Okay. Apa mafundanga masumukira akaita mhepoka. Aiwa, zvinakatombomira musheka. Chigaro chinogona kutongoshamura makatemba maiziya. Anytime chinogona kutongobaya, saka apa kapo pakutoda plani mafundanga maiziya. Plani yacho ndiyo yandiri kutoda kaiyoyo kuti undipe chikombera, wanzwa? Handisi kuda noizi yese yauri kuita iyi. Ipapo bo mafundanga ka. Ko zvanga zvakadii hazvo mamboita semunotora livha handiti ka. Moenda kunonivha uko kwauko. Then ndobva taita se twatatangira ipapo maiziya. Listen to this thread. Wakakwana here murume uyu. Inzwa ndwekatsaka mani. Kasikiri kanongori papa pakandike kuti kudai so waiziya. Mutungamiriri akangoita seatora livhi waiziya ka. Then ipapo ka obva anesainini ka acting mutungamiriri waiziya. Ndakanonanganisa pedu pai. Ndazvitaura kuti haana njero uyu. Inini ka bosi ka I think kuti tipinde hodhi katidzise munhu usegwarire musangano ka. Anenge angotipikisa ka ubiri their big head. Atiudhiro isusu zvekuita nepovha ka izvi. Inini ka I can cut their head no kudambara musoro. Zvese zvamuri kutaura varume ka.
hapana kana chimwe chete chandiri kuona sechine musoro apa. Okay, imboendai henyu kandimbosara ndichifunga ka muri kutondidzosera kumashure ipapapa. Listen fucking boss. Hey, ndatibudai muno mhanimi. But munongogairawo zvisina basa rese nemafundanga. Dai mangoti ndigare ndaita se ndamhanya chimusini chimaiziya. Ndakanodai nekudai ndakanonanganisa masini pedu paya pamaiziya. Buda muno mhani chikombero. Oshomole, inini zvandadotaura ndizvozvo. Iwewe ndiwe wakudofanira kudosarudza zvaunoda, kudorifuga kana kudoriwaridza zvadowe kwauri. Aizvepedza, kwadafunga kuti pamwe kutotamba hako kaini. Ukutorekesa sha. Wangu, hausakundifendera here wewe. Safibo. Iwe, zvandadotaura ndizvozvo. Wawa. Naipedza mundudza something. Pakati pangu newe murume ndiani, he? Ane gandrosi pakati pangu newe ndiani? Ane gearbox ndiani pakati pangu newe? Ndiani ane mukambo pauchu hwedu pedza? Izvozvo manje ndizvo zvisina kana nebasa rese Oshomole wawaka. Kubvira last month, ndiudzewo chinhu 1 chawakambotenga mumba munomu. Ndiudze. Hapasiro pane nyaya yangu. Wena wangu tonga toita pregazi handiti. Wanorowa dhudhulu kukliniki kwaiziya. Ovadzokwane kamudhoni. Kanopuwa sinemu yako here kanoti yangu. Aiwe, mwamirandifendera iwe. Miswa. Zvakadofanana. Kanokwanisa kudopiwa kana yangu Oshomole. Nekuti iwe handiti ndiwe uri kuda kudobvisigwa pfuma neni here. Saka ndini ndiri kudotonga munomu. Chibaba, hamsi makujipisa here apa. Makupinda pese nari futi baba pamasina azvo. Ndobhoya yacho here chibaba. Kana uchida kuita baba mumba munomu, ita zvandadotaura Oshomole. Enda kuchikoro, sezvo uchizviti unogona stereki. Next year wonyora form 4, wotsvagawo basa. Muno hamugare grade 7 risina kupedza chikoro wawaka. Hawangu zvechikora zvinona basa zviya bedza. Tarisa timu rakadzidza kutambura kwarinoita. Apa chikudiwa ka, haisi nyaya yefazvo weziya. Parungodiwa kapito chete. Zvima-business plan ndinazvo gosha weziya. Uzofana wangu. Handisi kuda kuwa zvese izvozvo Oshomole. Wawa, ndati idogeza izvezvi. Uende kuchikoro, ende usadoperera muzhira. Pane munhu anenge achida kutarisa, usadoedza hako kuperera muzhira. Hamanaka. Usanidze ndikurunga yari pamusuwa. Gogoe mama migration. Pakaipa. Things gone bad. Mukoma mukumhanye epika imi. Fambisai motikari yezvishinu, usade kuita mabweba apa nomota makatenga matambura iyi. Yakamudrive iyoyo kana uno ndikukona apa. Matsabidi, chimugudu icho kwawawa chete bai chiwaswa. Imota iyi, chirecho kwatsaga nomugoroba ichi. Shede. Mukoma, mukufunga kuti kuri kuti mandipa mota ini ngatadze kidhirevha chere nini. Makangamwa kuti ndagokukundai kubopa ng'ombe tichiri kumusha uku. Saka mota yangu iyi nokubopa ng'ombe. Zvakafanana papi. Iwe chete. Zvibodzi zvomukoma, ndingatadze kundotsika magiya yachere nekundobata-bata chimutsvimbo icho haiwawo. Abe, usadzidza kufa warume. Ufunga kuti mwenye ukuisa mauyu chere Matsabidi. Igiya riva Matsabidi waswaka. Ndakatenda kuchikoro kodzidzira kudrive mota idzi. Ai. Kana makatodini mukoma, ndogona kudhirevha chete. Kana mukatodini. Kana dai ndirive kudzidzira, malaisensi makandotenga aya, ndondotenga wolangu bakani. Matsabidi tazvizwa. Ndoda bazvinetsana nodofo, nobozvidiwa chete. Ndopedzera tapamamisana panapa. Ndakatenda kudriving school Matsabidi. Kuautech driving school. Ndakatenda mwedzi wese ndichifundisiwa kudrive. Naona sekuri Outon, nana achitoka, naona Summers. Pakutenda kuitisiwa matest. Ukuzwa, ndokuzondonanda kudrive kudani. Aye. Ndofunga makaita gore rese mukoma muchindobondera muchidzokerera. Wana maika. Dzinonhamo motokari idzi wana mai. Iwe ndakaita kabodzi, kazhinji kokutodini. Ndakatoenda kabodzi bakani. Wautech wanga ndidzidzisa zvese. Pakutendisiwa matest wese kwautodzoka ndinaro license. Haikunoita zvekutamba neni Matsabidi wazwa. Chitetekera shamwari. Ndoti takasvika kumushaka, tombo takatenda pamasitoro, tombonoita ribodzi. Ndozobva ipapo manjeka, ndobva tawapindira tano style. Ukuponose. Chidzora speediyo. Chembere yako yakarora, ichifadze semburi, asi munondodanana wani. Wow, wasvawa iwe. Imba yangu ndaishaira zita mama, ndoiti chii? Imba yangu ndaisaira zita mama, ndoiti chii? Ndaitomboitisa bhaka, ndichiti ihotera, mazuva ano chava chipatara, kungopinda mondosuwa. Yes, sir. Ndinga timu rangu. Ndianaka tisho kari serious maziya. Aucheki driving school kugeza maplace team kana mchinge mazoraga. Kana uchida legit driver's license repapo chairo maziya. Tibate isusu. Aucheki driving school maziya. Tokuisa driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine mainstructors anogara kanota buttons maziya. Zokuti chibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zvezve. Unenge uchiketa. Zokuti chingosvika uchingorodaiso. Wogotonzi bwa. Maofisi zedu ari padhuze maziya. Muno maharare CBD panamba 2 Robert Mugabe. Ofisi B2C maziya. Uyatitaure kana kuti munongobvomva maziya. Panamba zedu dzanenge sapaskirina zapo dzo maziya. Kana makuyaga zazoka kuti road lulu maziya. Kana kokopina. Tombotomvera. Namana.